So je kuda ushakanaka in nature mu. But mwenchine kakuputira you settle for less. Let the weak say I'm strong. And now let the weak become strong. That's say. Because you become what you say. Let the weak say I am strong. And now let the weak become strong. Say morality that way. Nokuti ukapota uchitaura unoazvorewa nemashoko ako. Wakaipa unototaimira mashoko ako. Ani zvaunonzwa uchitaura ega anobva atoziva kuti uishu harapa nenda. Pasina dhimoni riri pauri wega unonzwa kuti hakuna pandoenda. Woza ndafunda ndina hama tunoenda kupi. Kuchechi uchiuya uchinamata Mwari unoti ndiri closer than your brother. Anoti ndiri hama yako iri pedyo ndinokusimudza ndinosimudza marombe. Kuchechi wauya uchibuda kune declaration iri negative. Pane vanhu vakaenda hospital munoona hama ichirwara. Vapedza kunamata nayo vakubuda ndokubva vakudzwa nemunhu kuti ari sei. Ndobva ati ndine shuwa haridoki. Koma kuchita prayer wana. Nekuti prayer yavo avabiri kuti Mwari apindure vanopindura vega. Don't answer yourself, let God answer you. Urikuoneka muna Ruth. Kana Ruth akuenda kumunda Mwari ngirozi redzichimutera kuti munda usiya usasvike pamunda yaurorwa pamushandiswa. Nokuti izvo zvisati nevanhu vari kushandiswa nevanhu vanovanyepera kuti vanovaroora nekuda kwekuti tsoka dzavo dzina kurondwa nenyasha dzaMwari. Nokuti gore rinopera nguva inopera munhu ari mumunda but usinei paupenyu hwake. Mwari ngaakuitire nyasha pese paunofamba nepaunobata. Ubate pane pundutso, pane blessing, pane favor. Rega kuita zvinhu zvisina basa. Mwari ngaakupe nyasha dzekuti hausi kuenda kumunda wese wese, hausi kuzoita business rese rese, hausi kuzowirirana nemunhu wese wese. Mwari ngaakupe pane chekuita neupenyu hwako. Genesis 2 verse 18. And the Lord God said, it is not good for a man to be alone. It is not good. Genesis 2 verse 18. It is not good for a man to be alone. But ngatizoke kumashure Genesis 1. Genesis 1 from verse 27. So God created them in his own image. In the image of God, he created them, male and female. He created them, male and female. But when God visited man, there was only a manifestation, there was Adam, which is the male, and the female was not in the picture. Yanga yavamba muna Adam. Sorry. So, may God help us to understand this. He created them, male and female. But when God visited men in the garden, pangapana male shed, the female was missing. Kwete kuti Mwari vakuzopa Adamu mukadzi nokuti ari alone. Let me go deeper this way. Mwari vati, it is not good for a man to be alone. But man was not alone. Already he had created the male and female, which means what was missing in life here Adam was already provided, but in a seed form, in a seed dimension. Because he had already created them male and female.
So most of us, when we pray and cry out unto the Lord, I prayed for this, but I cannot see it. Develop philosophy. Yet most of the times, tisu tinonoka kuziva kuti mindiro yauya in which form. So the pear aitanga iri pear, the pear inotanga iri a seed yodyarwa ova muti pova nemapears. Dai Mwari vatibatsira, because mamwe mapear edu taifanirwa kunge takava nawo kare tikamadya kare, but patakapiwa the seed takadzoka futi kuprayer tikandochema kuti I'm praying for the pear.